boss Yala, what do you say? Chimboba bafona apa mimi. Chimbotitaurira iyi project ipi yestudio yakavhurwa rini kwestudio? November, September, October. October 2019 ka? Yeah, 2019. Kuri kutaura wakabata murume asi pane zvikunetsa. Tips. Andini muproducer wacho iri. Kana muri director. But muno manager ka studio kana boss vasikwa. Muno recorder futi. Anditi. Kokuimba. All right. Uyo na Chimimba. Chodza. Botaura yakana boss. Ke boss Yala wacho. Anditi wanga uchida kumuona ndakuratidza. Bolato. Maipindi. Saka bolato uri kufa ere. Ya, mchana. Music unoziya. Music yedu ingopinda kawanya. Ingoti kana ikapinda ingoita ma instant hits izo. Inokura muvanhu so. Anditi. Ingopinda muvanhu mchana. Yaisi. Yakabuda rini bolato? 1 January 2020. 2020. Kuya yamba mambo dutereri. November. Takanzwa nze yane 1 million views ndezvo. Takachibwira. Oh. Saka YouTube channel yenyu inonzi Calaz Music. Calaz Music. Yala Nation Studio. SND yenyu it's under one bracket kana kuti arikushanda ari independent. Is independent. Right. Alright, apa tambotaura zviri recent. Katidzokere kumashure. Mnet one starring jail. Tawanda mani. Mune makore mangani? 29. Between 30 this year. 30 this year 2020 ka. Yeah. Mazvarwa? Muno mustudio. Oh. Sure. That's what I did. Oh. Wakati muno mukati zvinotyisa ka. Unoda pakauya midwife ka. Vanozvarwa mumba zvinazvomira musha. Handiti. Andazvara vaiti. Kokuchikoro makaenda? Primary naradza St. Peter's. Then panozoenda paChironzo. Secondary panoenda St. Charles. St. Charles iripo? St. Charles St. Peter's. Secondary St. Peter's. All right. Then to form 1 panoito bishinga. Second term pana transfer wanaenda Muskanzwa chiboys. Panaiswa kumutend. Asi wangwari mbavha? Tata kuti washoda. Since uri mubanditi unenge wainhonga kumagaba kwenyu uno. Takangoba chiwaisi. Then kazviitika kuti vakasvika kuna moms kanzo ndizvakuda kuita. Ndakuradzira vana uchenjeri. Panokanda masvingo. Wamundodzidza masvingo? Pamutend. Yes man. Form 2 kusvika form 3. Then ndabveko vandadzoka pamaoda. All right. Makapasa ere form 4? Yeah, form 4 ndakapasa. Then form 6 manje pakaipa. Ndakazoitira vanonzi vai paTrust Academy. Zvakaramba. Zvinatsobuda bhora. Mabuda nemapoints mana? Ndisaine nazvo. Nyazo ndingura. Ndanaunza zvimarekodzi magezi. Ndanakuteedzera Caputon. Ndanakuteedzera Caputon nana Jadza. Ndo vanga kuzvivhiringidza. Igore ripi? 2009. Yeah, 2009, 2008 I think. But mamsati makurekodha ka? Tasingarekodhi. Taitongonzwawo masong. Ndomatiza ana gospel yaka. Taitongoita zvokungonzwawo tichase tichitongonoimba kuchikoro izvo masong aneti anzwa yeye. Saka makatanga kuzorekodha rini ende mairekodhera kupi? Nani? First song yangu 2011. Ndatangorekodhwa na Critical Peace Clubbing. Yeah, Then after Critical inonzi chi song yo kana muchirwidze
Angel collab, Chakata and get 3 songs, 4 songs, and channels with them as such, but do my dance when they tell me a power. Alright. I tell you, Wedzera, Wedzera when I just want to wake and remember that you collab. Then from there, by last time we go to iTunes music. iTunes music. Then after an iTunes, the members in the one to like to DZ. Chimbotirimbira yakasonga kutanga kumadezi freestyle just one. So we have Amushora redu geto vanotidariri anza kuda chinobuda kweduke kumbari ayo musango shora ndora ri first tune rangiro ratangosikana rari kuti vana Jola Guitars. Then Jola Guitars banienda wa Jola Guitar ndengona keshi dzekugara akangogara mumaizi ndo madhezi atikazongotanga ngopera chitaura chiwirana kubva ipapo paakachitoshanda naye angamawana saka kishlips anga ainotora manotsi kuna Jola Guitar anoziva saka kugara arimo chichipa ashanda akazovhura kanga studio chichichi anoziva Kishlips ndo Kishlips ndiye akarekodha mota maimuvhira ndiye akarekodha masonga akawanda ana pandakatanga vanaiseka chichichi ndanakanga nomwe munhu akaplaya ruhombe kutsu ndiye akarekodha masonga anofuti akawanda ana mabhanditi chichichi then from ana Kishlips ndomatezvo ana pitikeka asongera yanga yaganiwa baba yanga yaganiwa before Ganyu, Pitike natanga nenge se Ganyu, alikuwa na beva kubeka, natanga nenge kubit beka. Went bit beka. Nazata yeye mdaro yao ya usho. Nini nakuzia usoro. Ndio atakatanga naye. Then bazo enda ku Ganyu makabuditsa iti kaba. Ndibanga banana soldier love pamanga bangosumuka mese muri batiri. Ana lombata bamwe yathi. Mbare. Mbare redeem chichichi. Then akazoenda kinako neboots lamatanga akatanga ukinako akazoenda body slam. Saka chachingori nawo chikura nawo pangari kukinako masangana nikaita na Kishlips ndozvanakaita na Foskid ukinako angari sub 1 napitike pitike vana kasingadori kuti kuti fanori kuti vanakomana omubuda aisa zvinoita vanga ari panyanga zvikuti Oskid zvaangaita kuti akana asingadori kuti anoti lovers mboita se mbori kuti aiza saka ndiwo masangano angoita chi ndipo angatanga sangana na Oskid 2015. Alright. But kuno kumakamborekodha masongs kai panana Simbo Flavor chichi uchirekodha newakomana weChillsport. Chillsport. Chillsport yakazouya first song endakatanga kudhisa winkidiya yanzi winkindiyani chichichi. Chillsport kwakusina studio ndaamisataina unochikora Fanta naita zvekuraita music but music aitoita zvekuraita dzemajama dzedzi vanototi vaitoti isatiterechi vanokwana vasingateere dancehall ndaramuziva ati Zimdancehall topusha dzemajama ndopaineza majama so dhisi raWinkid ndaida kurekodha I think 3 mastudios akatoramba achityika Winkid. Then munhu akazorekodha song iyoyo ndikutu akati but kana uchinorekodha usaitsinzi saisisitaramba saka panenge studio kokuzvanzi kana kuti tarekodha kusvika toti chipo toti yarekodha kokutu waiziva kana kuti Chillsport waiziva asi ndikutu akarekodha Chillsport kwakutorona studio pakungori Fanta yangoita zvekuraita music ndopakari manager kunenge kubucha waiziva kubheka zino chicken ina chaziva so kubva ipapo manje ndopakazotanga kuti ngacho muchiro wamafreestyle waiziva vatanga kuupgrade vaisa speaker muchiro wamafreestyle then amoti vakazomira na level C kuti auya zoita studio but Chillsport yakaplay after big role waiziva ndotini kusanzwisana kwatinomboita mupenyu waiziva but vane role yakaplaya waiziva izvozvo hazvirabhika anoziva history dzimika history waiziva kokuzosvika penyu manje pastudio yenyu kuti Yala Nation because
understanding yangu munorekodha vanhu mahara. Munorekodha munhu wese mahara here kana kuti only upcoming? In my upcoming, but my artist are established achingamuita mahara achitambuchidaro. But chino chikandoti vapfana vanorekodha nemaproducer vanondokudya vanotransport. So chikandoti mareading achinoita isa nemaMagribhi tichitobhadhara it for free. But kana kuita single rako, not everyone, kuna munhu kuti anosvika daita single vatobhadharisa. But kuna vapfana vanoziva kuti mufana uyu zvinhu zviri down ndiwo vanachakafura studio kuti tese tivabatsire. Because pataitorekodha mudhara mafirst recordings anochaicho taimaita kwaBatman, maitonoswera ikoko muchirara ikoko tichienda kwaasylum chasaiva iziya. But matezo aiti mukarekodha song maikononzwa kuti muchinorwa nevirus muchinozoita seiva iziya tasitoriwo mari iziya kurekodha tichibatsirwawo nanaBatman anachii. So naso iyo toinzwisisa ikonomi vamiriri yakaita imari yekuti ungonzwa munorekodha handikunyemera zvikunetsa mazuva ano. Zvikunetsa. So mukana ungoti kubatsirana uziye kuti mangwana achabatsira mundiani. Batman angasikatomuziva kuti mangwana Calaz zvedu zviita big zvekuti ine Batman akutozokubatsira maposta. Do you imagine kuti makore apfuura munhu ndakamuudza kuti iwe uchangwa kugadzira maposta neCalaz? Zvaisamake sense kwaari because iye anga ari big matesi vanhu. Anzwisa. Saka afanele life yangu handizivi kuti tips achanga ari papi mangwana. Pakondienda kuti mfana munhu ndipende kugezira mota yangu. So mupenyu kungojegana. Mukudita zviripo. Saka 2020 pane zvinyowani zvikuya. Yeah, I think tinema renovations adongorwa studio and tikungochasira kupinza pana mustudio wakawanda. Maiziya ine maritima tingotanga February every month tichiita show, make sure that I drop or something. Aripo so far anonzi chii? So far Ghetto Love, pane Ghetto Love. Nechi ese maridima akarekodwa paYala Nation panapa pane Magaba region, pane Matapi region, pane Magribhi region. Then next that is maybe tikaita nochi material. Last region maybe atengera Chodza or national as we tell about alright. Tungofamba nemasystem geto sezvanga chimotaura area one kuti pane vanhu vakawanda vakaplaya role kuti tisvike patiri panapa. Hatikwanisi kuenda kwavari vese kuti mudhara makaita poa waiziya. Zvataura kuti mangoma pa kwakatangira chichwa mapasa havana shambari kuti ukapiwa $5 kuti eni maitoita pati muchofara waiziya. Ndo vanhu vatanga ndo patakatanga kudyiwa mari kodzi kumapasa. Pana Diva Msoja, kuna India mapasa aitwa na Fighter Beat, mapasa aitwa na Fantana material inodzwa matap. Zvinhu zvokuti ndozvinhu zvakasumudza dance. Isa tinosumudzwa neredio yaso. Radio yakatozotibatsirawo but wave redu so rakatangira kuti rakatangira mustreet. Right. Waiziya. Music yedu isusu yakatangira mapasa. Ndosaka muchiona mazhinji madance artists akapinda nguva yedu isusu hatinetsika neperformance because hatina kuita mbiri before masongs. Right. Waiziya. Takatonotanga kutoimba masongs asingazikanwi pastage. Hatoenda pastage taane hit song. Tikatoenda pastage tinotira kuti udzivisa vanhu because ndine song yakati teererai from zero chaiko kusvika kujamba usingatoziva kuti unoimba kuti chii. Saka ndokusiyana kwataita navafana vari kumazuva nokuti unotozoenda pastage wakudonza chamutengura nehit song yekuti ndingirikini unotoenda pastage zvakatodzora kudhara waiziya. Itsakenda kuti tandozviitiro zvakamana indonzi ndingirikini ndinomboimba zviri zvakaoma maiki ichiri kupisa. Ichiri kupisa. Saka jeni yacho yange yakakura ndosaka tinongoita vamwe vanhu vatoti kuita rhythm inonzi matapi unoita controversy but hakuna muridzi wekumatapi waiziya. Inini futi ndiro wekumatapi waiziya. Ndiro kumagaba ndiro kunational
ndakasumudzwa neMbare ende yese Mbare maiziya ende kuti matape ritimba Magaba ritima zvekuti ndoda kushora vanhu vane studio Magaba maiziya ndikutosimbisa areas maiziya hawa maita boja mani saka munobatika sei pamhepo mune phone number 0772 326 269 ndeyala nation kana kuti personal number iyi ndo yamanager ndivo vanoendera zvese Yala nation nemabookings dzokererai kama mataura zita ramanager wacho 0772 326 269 manager unonzi Mundarapuredza wangafona kuti Mundarapuredza pane zviitika chingoti basa rakutofaya basa nerakutoita chimborisai hamanesha mwari aiwa ndoda kutenda vateereri vaiziva ndimakandisumudzira zvikati zvepanapa ndotenda mabhanditi amuite vaiziva ndotenda vanotirwisa kuti mukatoshaika tofane nzara munofanira kuita muchiwanda ndo pane mari yemubhanditi vaiziva aiwa vamweni 2020 yakanaka bolato handizoti chichaiswa rini ichi vati 28 February ka ine ngatisangane uchi kwaReggae Gardens anenge ari mawani aiwa tinenge taisa ende thanks Mundara nekusvika wechi paposition aiwa abo zvakawanda abo thanks thanks wow sharp